mangwanani muri Zimbabwe nhasi asi mangwanani akanaka kumuri Chitumbizi kuzengeza 5 kune tsaona yaitika isina kumira zvakanaka tarasikirwa neupenyu hwevanhu so far we 3 vashayira pasipoti tine vanhu vakawanda vakuvara mota yadhumwa kombi yange ichienda kumachipisa yadhumwa nenavhara nedirection kwamakonhi tazopa kuti vanhu vakawanda vanga vachiedza kuda kukwira konhi nevanga vari mukonhi vakuvari hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Muri kungoona zvirikuitika, muri kungoona mavideos achikupai, mapictures achikupai ezvinhu zvirikuitika. Tinofara kukuru kuti maambulensi vemaambulensi varesponda zvinenge zviri nani. Taona maambulensi achiuya akati wandei kunotakura vanhu. Zvine zvinhu zvinofadza kana maservice providers edu achiacta on time. Zvinhu zvinokudzwa zvikuru nekuti dai vangu vati nonokei taipararirwa nevanhu vakawandisa. Hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Tinokurudzira kana tichifamba ngatireduce speed. Kana waita tsaona wadhuma munhu kana wakweshera ita make sure kuti wamira wotaurirana nemunhu wawadhumira nekuti mota navhara yatotara nezvayo iri kunzi yadhuma kamota kaindrive. Uyu waindrive wanga achimhanya kuti awane evidence pamurungu wake yemaplates emota yamudhuma, ndopo paazosvika achidhuma konhi. Zvina kumira zvakanaka. Tinongoti hama dzevanhu vanga vari mumota idzi vanongoenda kuChitumbizi General Hospital vonotarisa hama dzavo kuti zvakamira sei. Tiri kunzwa kutya nechitiko chaitika mangwanani ezuva ranhasi unove musi weSunday musi wa8 March 2026. Pane tsaona yaitika downtown Zengeza 5 pane Nissan Navara iyo yaita accident inonzi yasweva ikarova kombi yanga ichitotakura vanhu kuenda muBare. Ipapo pane vanhu vakuvara pane mapasengers vanga achida kukwira kombi uyezve driver naconductor navamwe vanhu varimo vakuvara zvakanyanyisa. MuNavara vanhu vafa. Tine vanhu 3 vafira on spot and tazowana information yekuti about 3 vanhu vazofawo upon arrival to the General Hospital. Zvinhu zvinosuvisa zvikuru. Muchiona mota yafamba distance yakakura ichirova masimbi ichirova ichiparadza. Zvinoratidza kuti mota yanga ichimhanyisisa distance iripo it's over 50 meters yemadamages anga achiitika. Muri Zimbabwe tinokurudzira kana tichifamba mumugwagwa let's reduce speed. Kana pane munhu wakanganisira naye muroad mirai mutaurirane, zvinokwanisa kuseva upenyu. Tikada kutarisa madamages emota yadhumwa yacho yeindrive, madamages aripo haasi madamages aida mari yakawandisa, asi tazoiwe nekurasikirwa nevanhu vanosvika 6 so far. 3 vafira pasipoti, 3 vakunzi vafa vachisvika kuhospital. Chine chinhu chinotyisa. Mukaona kuparara kwaita mota zvinoratidza kuti mota yanga ichimhanyisa. Tinobva kusuwa nekushushikana nechinhu chakadai so chinhu chisina kumira zvakanaka. Tichingokurudzira kune vanhu vanodriva kunyange mapasengers, let's report such cases dzekuti munhu ari kuita misbehavior paroad. Dai malaw enforcement agency amboacta abatsira nekuti hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vaparara, vanhu vakuvara vakawandisa. Izvezvi vanhu vakangoungana vari kuedza kubatsira maambulensi. Tinotenda chaizvo veemergency they responded very well. Vauya kwatouya maambulensi anosvika 5 vachiedza kubatsira vanhu kuvatakura kuvaendesa kuchipatara. Saka shungu ndedzongoti dai vanhu vakwanisa kurikavha, Mwari avaitira zvakanaka. Asi chidzidzo hakunesi tose kuti kumhanya sandiko kusvika. Vanhu vatyoka zvekuti hazvikwanisi kutarisika. Vanhu vakuvara zvakanyanyisa. Hama dzangu vanhu vakuvara zvakanyanyisa. Iyi accident yaitika
kuma4 dzemangwanani ndopaitika accident. Vanhu vari kunzi varara kubhawa kumangi shoulder, vanga vachitobvawo kumafaro vachimbanyisa mota, in which I believe there was a lot of misbehavior dzanga dzichiitika. Muridzi wemota afira pasport, anga achidhiraivhawo asevhaiva, asi hatisina kukonfema kunge tichinge tichiwana mazita avo kuti ndeanani vanhu vainvolvwa in this accident. But yeah, tinobhilivha kuti vema-law enforcement vachatipa madetails zvizere. Hatichange chikuzisai kuti vanhu vabatsirwa here, uyezve zvasvika papi, danho rasvika nderipi, uyezve vasevhaivha vangani. Asi muchiona mota iyi it's beyond repair, yaparara, yadimbuka chasi. Mukaona mota yadimbuka chasi haisi nyore, zvikuratidza kuti the impact yanga iri serious, impact yanga iri apa yanga iri serious, yanga isina kumira zvakanaka. Tiri kunzwa kushushikana zvikuru zvekuti hatigoni kuzvitsanangura zvatiri kufila zvaitika muzuva ranhasi.